Chave chemutengure vhiri rengoro, rwendo rwengano dzevashona sekuona kwasarungano. Tsvakurudzo yedanho reumuzvenazivo iri kuitwa naIgnatius T. Mabasa paRhodes University. Tsvakurudzo yangu inyaya yengano dzevashona, uye ndiri kutaura nyaya iyi sasarungano nemunyori wemabhuku. Tsvakurudzo yangu inoronda shanduko yakaitika kungano dzevashona kubva pakapinda vachena munyika yeZimbabwe kuma-1890. Ndinoshandisa chimbo chinonzi chemutengure kuburitsa uchenjeri, mafungiro nenzira yekufambisa mashoko yakaitwa nevanhu vatema vachirwisa chirungu muupenyu hwavo. Tsvakurudzo yangu iri mururimi rwechishona, uye sarudzo yekunyora nerurimi rwamai kurwisa mafungiro ekuti mitauro yevanhu vatema yakashoreka uye haikwanisi kutaura zvedzidzo neruzivo rwepamusoro. Tsvakurudzo ino iri kuedza kutumbura chirungu chakabaya chikatyokera muvanhu vakanga vakadzvanyirirwa nevachena. Nyaya yandiri kuzungura inyaya yekukosha kwemafungiro nemaonero evanhu vatema senzira yanga iri ruzhowa rwakachengetedza vanhu vatema. Ndiri kushandisa nzira yekuita tsvakurudzo inonzi autoethnography. Tichitarisa chimiro chezwi iri, auto inoreva mbune, ethno inoreva rudzi, uyewo graphy ichireva kunyora. Naizvozvo autoethnography kunyora zverudzi rwangu mbune. Izvi zvasiyana nekuti vatorwa vechichena vabve kunyika dzavo kuti vazotaura nekutsanangura zvetsika dzedu setakafa. Hunhu hweautoethnography ndihwo hunoita kuti tsvakurudzo yangu iite sendiri kunyora nganonyorwa, uye ndisiri kutevedza maitirwo etsvakurudzo emazuva ese. Zverudzi rwangu zvandiri kunyora nezvazvo ingano, uye ndiri kuratidza kukosha kwengano sechinhu chakandirera kuti neniwo ndizove sarungano nemunyori wemabhuku akatanga kutaura ngano asati agona kunyora kana kuverenga mabhuku. Ndiri kutarisa kukosha kwengano semhando yechikoro neruzivo rwevanhu vatema. Ndiri kuti ngano inhaka isingapererwi, asi isu varidzi venhaka iyoyo tave kupererwa nekuda kwechirungu chakatibvisira ruzhowa rwemitauro neruzivo rwedu. Tasiyana natsuro magenga asingatye, asingapererwi, ane hungwaru, anobvunza mibvunzo nekuramba kukurirwa. Tsvakurudzo ino iri kubura ruzivo rwetsika dzevashona rusati rwatsvira pamoto tikarara nenzara. Chave chemutengure